TV. Zvakanyorwa kuna vaRoma zvingapikisana nezvakanyorwa kuna Genesis. Azviite kuti vaRoma iri kutaura zvayo, Genesis iri kutaura zvayo. Azviite. Vadudziri ndo vari wrong. Ndo chokwadi chandinacho. Vana vaMwari siyane nezvematongerwo enyika. Musapinde mune zvematongerwo enyika. Nyika yacho iri yaMwari. Mwari wacho ari yeBaba wedu. Tobva tanzi imi vana vaMwari amufanire kuita nezvematongerwo enyika yaBaba venyu. Asi isu tichiziva kuti nyaya dzeumambo ndedzekuti mwana wamambo muridzi weumambo. Tichiziva kuti nyaya yenhaka ndeyekuti baba vanounganidza vana vodya. Tichiziva kuti chakaitwa naBaba chakaitirwa vana. Saka zvichireva kuti Mwari pavakasika nyika vakasikira vana vavo. Ndosaka vakatora mwana wavo wekutanga wakagadzira vakatitonga panyika. Nhasi uno tachinjirwa nyaya. Takunzi vana vaMwari havafaniri kutonga panyika. Takunzi vana vaMwari havafaniri kuita nezvematongerwo enyika. Isu tiri vana vaMwari muridzi wenyika. Nyika ndeyaBaba vedu. Kana nyika iri yaBaba vedu, sei tisingafanire kuita zvematongerwo enyika yaBaba vedu? Nekuti kana zvichinzi vana vaMwari havafaniri kuita zvematongerwo enyika, zvoreva kuti vari kutonga havazi vana vaMwari. Neimwe nzira tiri kuti vari kutonga vese chero vachienda kuchechi haazi kunamata. Kana kuti tiri kuti chechi dzavanopinda hadzisi chechi dzechokwadi. Nekuti munotoudzwa kunzi musaite zvematongerwo enyika nekuti vaKristu havaite. Asi tichitoona vari kuita vakuru vacho, vatongi vacho vatori nemachechi avanopinda. Tonzi isu tisaite zvematongerwo enyika. Asi vatungamiriri venyika vacho vane chechi dzavo. Imi vaKristu musaite zvematongerwo enyika. Ivo vaine kumachechi kwavo kwavanotoenda. Vanotori nemayunifomu avanotopfeka. Tinotoona vari kuchechi vachito. Asi tonzi isu tisaite zvematongerwo enyika. Akasikira nyika kuti ive mumaoko evana vake. Akatovapa simba, akatodeclare, akati pamusoro penyika hapana chimwe chichava nesimba kunze kwenyu. Imi vana vangu, tinonzi panyika hatina simba. Iye Jesu akauya achitiudza kuti ndakapiwa simba kudenga nepanyika. Sei tisina simba panyika? Sei tisingafaniri kutaura nezvenyika? Isu tiri vana vaMwari muridzi wenyika. Hamusi kuona here kuti shoko iri harisi rechokwadi? Pane kusadudzirwa zvakanaka kweBhaibheri apa. Iyi imharidzo yakauya nemamissionary aishanda nemacolonizers vapambe pfumi. Harisi vhangeri raMwari chairo chairo. Kana muchitirambidza isu, ivo vacho vari kutonga vamuri kuti tisubmite vachienda kuchechi. Ivo vacho kuti vapinde papawa ipapo vakatoitawo zvekurwisa kupinda papawa. Isu tisinonzi haurwise. Isu tinonzi haupikise. Ivo vakapinda nokupikisa, isu hatipindi nokupikisa. Zvinonzi kusarudzwa kupikisa kwavakaita vachipinda kusarudzwa naMwari, asi isu kana kwakwedu kupikisa hakusiri kusarudzwa naMwari. Asi ivo vakapikisa vakapinda. Mwana waMwari anofanira kuita zvematongerwo enyika nekuti nyika yacho ndeyaBaba vake. Zvingatorwadze baba kana vana vakagara pfuma yaBaba ichiparara ivo vakatarisa. Zvingatorwadze baba vasiri vana vake variyo vari kudya vachiguta. Kulian TV Team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.